Kuno unzwakati wari kudzoka rini? Ndomboziva ini. Yeah? Ndomboziva ini. Mudharaka. Si. Mukuonawo zviri kuitika mudhene iro. Nyaya yematisho. Saka iwe uri kutofila bonus zvematisho zviri kutoitika izvi. Saka unoda kunditi zvakaoma mupano. Unongoziva kuti kana mhomuzwa sipo ndinotoita kunge nherera. Aiwe tetezwa ari kurova tishu baba, ari kurirova tishu. I think wanotoita kuti zvodaizi. Vanotoda magadhe. Mudhara aiwa but mudhara aiwa. Kuona mafambiro aita raisi mudheni unomu. Unotenga 21 days unokwani. Aiwa ari kwani, ari kwani. Kunyeberana chaiwo ari kwani. Hupu mudhara. Asi vari kuti patobuda isizobva wasara wachiri wakajembe. Ameno! Inasumbo zvoshi chiri kuitika. Saka mudhara matisho mafambiro aita ma. Ai ndakunovaudza. Aiwa! Siyana nazvo izvi. Siyana nazvo mupano wangu. Unongoziva tita zino inolauda zvisingaiti. Zvosvika kumusha uku ikasasa shiti kumusha uku. Shiti saka mudhara matisho yakapera chashandisa ichi. Aiwa ngatimboti toti tisho rapera nhasi because mufambiro waari kuita ka. Toti apera toshandisa chii. Ngatitongosiye zvakadaro toonai kutamba mupano wangu. Ichichi. Chi? Ichi. Choitawo here ichi mudhara. Aiwa asazoshandise zvinobloka toilet. Saka toita sei? Ndotozoonai kutamba kana apera kana totoengeta kunge zvinoita mombe kuti ikangotaongosiya iwo. Yobva yarova basi. Topukuta nesipo nemvura. Ndozopukuta kana wakuongesa. Ah but tofanira kuita plan. Iwo uri kutochema hako nyaya yematishu. But isu tiri kutochema nyaya yefood. Kuti utoshandise matishu mumbanhu wangu unenge wadya. But tarisa une mafambiro ari kuita chikafu. Rice. Ndifunga masara makapa haatombosviki 10 makapa asa. Saka tichaita sei? Ndofunga kuti abati. Haitozoti nuyani. Abati ematishu kaika. Ina atogaya kuti tinongotosvika zvakanakanaka. Nyatsoti tete munomboziya matishu. Matishu anochengetedza. Kana kuti muri kushandisa matishu steric. Ndofunga. Ungochema nyaya yematishu. Yokuchikafu. Yokufudhu. Fudhazi. Pakaipa mupano. Zvokuti apa zvoti hai ndatopererwawo. Ndonyenda ndichitogaya pawasvike baba. Ndoshaya kuti ndoita sei. But hapana yekutamba. Kana ndotenga kupi? Ndakana ndotenga kupi? Pana apa mumuzaina anosiya mari yacho. Ndoita sei. Hai ndapererwa shamwana. Saka ndauya kanditokubvunza. Ndandafunga kutovaudza kai. Asiyana nazvo. Zvinogona kuzotipa kutaura bhozi mumuzi inogona kuzouya izodziyo nzi vana venyu vaizotiti panapa iye vachizoti vachiti ngatisiyane nazvo korona inopera iyi vanouya mhomi ameno bhozi profeti tatenda madungu akataura vakati April korona vachataura naye onzoti zvingatedzere zvekaya here aiwa sadhise munhu anogona kunge akatopekwa nemuyamutsveni. Handirowodza. Hanzi ndataura naMwari. Tabika nyama. Hanzi Mwari wanotoeda nyama. Aiwa pamwe ndizvozvo hatizivi saka tongogamuchira sezvazviri. Sezvo asizviti tiri profit. Ikandimbonobika. But hey. Tomanya mastretsi zvozvo zvemishika shika. Life.